Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Edwards Nyamutswa Tendai Nyamutswa Andrew nyaya dzekuti tezvaro vanoda machorwa avo mombe nhatu, mbudzi nhatu, vane mari yedare, mhoo dzako nechitupa. Mutunzi Tendai namutunzi Andrew. Mutunzi Nyasha nemunyamutswa Tendai nenyamutswa Andrew. Takasimudza izwi pamusoro imambo pamusoro mambo chete ndini ndauyawo munyaya yangu tina Nyamutswa akamitisa mwana wangu ari munomwe uyu ngati ari munomwe mwana wangu ari mu ndovi anonzi ani mwana wacho anonzi Medelini. Alright. Chakatika ndechekuti gore rapera 2023 towards November Tendai akaudzwa nemwana wangu kuti ndaani pabindu pako, saka audzwa kudaro ndobva ambotaka kupenga. Mwana wangu aigara kuHarare sari mugambiri haisi, saka ndokwaigara nachete ngazi yangu inini mwana wababa munhu. Saka zvadaro Medelini akataurira mainini nini nomudzimai wangu waigara kuchitungisa, saka ndobva adaidzwa ikoko kuchitungisa, ndobva aenda ikoko. Tendai ndobva afonerwa kuti nyaya iyi uri kuiziva here, ndobva atanga kupopotera muramu wangu. Awapopotera azoona kuti zvinhu hazvina unaka, ndobva azokumbira ruregerero pari pafoni. Zvikanzi tirikuda kuti tizokuone uye tionane. Zvikanzi kwakasunungura neupi, zvikanzi kuno kutaura kuchitumbisa zvaive namaini wangu. Saka aibva padheti remusi wa 10 December gore rapera. Apa dheti re10 December Tendai haana kuzoonekwa, akabva aita zvekutobhuroka kusvika Medelini akazoiwa naye namaini paChristmas na December. Ndobva auyiwa naye kumusha sezvo aiziva kuti musha ndikuru, ndobva wauya naye kumubhuloka mufoni akamubhuloka pafoni nekuti pane ari kunyora andadata waibva wazoya naye wakauya paChristmas. Wauya paChristmas kwakauya wambuya dzimai wehanzvadzi yemudzimai wangu, ndobva wauya wachiuya kumba nekuti takati awataurira nyaya dzacho. Saka musi wa 27 December iyi Medelini akaperekedzwa naambuya nemwana wangu second born mukomana, ndobva aenda paNyamutswa padhuze zvokuti panogona kukwirwa kombi kana kufamba netsoka. Waenda wakasvika paina baba wacho sezvo baba wacho wakanga sezvo mukomana waye akanga asabatiki, wabva wasvika paina baba wacho. Saka baba wacho ndobva wambopenga
wachitopengera ambo zvavaripo ini ndiri kumba ndobva wandifonera zvikanzi maunza munhu uyu kuno kuti zviite sei ngaadzokere ikoko kumba vakapindurana pafoni ikati asi kudzoka achagara ikoko kusvika maita zvamuruda ndofunga vakazongoona kuti hazvisi kuita vedheni achibhasiwa ikoko mukomana wangu ndobva aenda Harare wakazouya musi wa30 ndofunga wakazotsvaga tendai uya wakanga waanaye musi wa30 kwakauya tete wacho nemuzukuru wemanyamusi wacho achibva wauya kumba achibva achiti auya namedherini tendai ariko kumba ati inini handigoni kugara nevakadzi 2 saka uyu ngaadzokere kumba kwawo achibva asara neumwe mukadzi wakanga ainaye saka wangu inini ndiwo akati handikwanisi kugara naye nevakadzi 2 asi nhungu ndiyangu asi handikwanisi kugara nevakadzi 2 zvadaro tikati zvakanaka wana tete wakawaite $40 yavo ndikuda kusiya mwana wangu ndikati inini zvakanaka zvamaita izvi asi inini panapa kana zvakadaro hapana chikafu chamedhiri pano hapana anozoriritira mwana wenyu ari kudumbu memwana wangu saka zvitori nani kuti mudzokere naye wakanga wasina kuuya naye wakanga watomusiya wachiuya kotaura sematauriro iwana ndikati zviri nani kuti mutogare ikoko kusvika zvese zvaitwa kana mwana wangu azosununguka totora mwana wedu motora hama yedu ndomatauriro andaita iwana zvakanaka tazvinzwa saka wakangoona kuti zvinhu zvacho hazvisi kuita vabva wadzokera vabva wagara mwana wangu akazosununguka musi wa11 July akasununguka neoperation tendai uya haana kumbouya kumakorokoto haana kumbozongobvira ambouya kubva musi wa30 iwoyo kusvika nhasi atotanga kuonera mwana wacho nhasi pano atotanga kuita makorokoto ake nhasi pano kusvika nhasi isisu azosununguka mwana wedu takati mwana wedu asununguka ka saka zvatakataurirana zviya zvingazvichiitika imimi mochitora mwana wenyu indotora mwana wangu sematauriro atakaita natete waya wakauya futi wakauya nemombe yavo ne$40 futi zvikanzi ayo tendai ati mukadzi ndiri kumuda isi taikudzwa natete satina chatakambotaura naye tendaiwa ndikati kana ati arikuda mukadzi zvakanaka tikatanyoreswa malisti tikati nyorai asi tikati mombe yamaunzai haisi mombe yekurora mombe yedamage ndo maitira zvakaita kuzobva ipapo kusvika izvozvi mwana ane 5 months hapana chati chaita tendai uyo hanambobvira ambouya kumba nanhasi saka ndo nyaya yandiinayo pano kuti mwana wangu akangogara mahara kumba kwavo wari kutomushandisa pasina wachiziva hawo kuti mwana wavo haasi kuda mwana wedu achiri kumusha kwavo ari kumba kwavo saka ndo pandinongogumira ipapo vakachangani nekuda kumbobvunza hangu kuti mwana wavo ane makore mangani mwana wangu inini ane 22 years izvo zviri kutaurwa tendai ndiani ndipopogo ndiani baba zviri kutaurwa zvinotiti pamusoro imono Andrew ndiri baba watendai zveshuwa muroora wangu akauya gore rapera muna December ndobva asvika paumba ndikanza ndauya pano ndinombuya ndeyatendai aina mbuya vacho nasekuru nehanzvadzi yacho tikati inini ndazinzi vangu asitendai futi ane nyaya yaita kumarodheroko akatodhizirwa kuti nomwe musikana ndopandakafonera navo bosvo mutunzi tikati satoita semurozo zvinoitikawo panoitira zvekutizira hamuregedzi kakutaudza nayo zvesho takaita kakutaudza ndakaita nasawe ndomatakupesera takuirana ndikati
zvisina isaverega tigari pasi semhuri yepanjafuka tototoita sei nenyaya yedu yaitwa nemwana iyi zvishuva takaita mazuva mashoma ndobva tatuma tete nemuzukuru wangu kuti $40 iyi muri kuendesa kwamutunzi kunoti mhosva yako tairwa taibvuma tiri kuronga zvake kunoita sei kunoroora wongutendezva kudokotera kuti musuda mukadzi tisagara pasi sese mhuri tonoti toita sei asi rega tangabarika tigadzisona wagare wese ndaa zvakanaka tagara zvesho muroramba akasununguka mwana murori vakadzi wa mutunzi mwana uzasununguka imi muchitorai mwana weipinda kutora vangu tikati mwana ane 2 weeks zvinoita here sirege tigare pasi semhuri fite yepanyamusi ndovatagara pasi semhuri tikati atitorei mambe muendese kuti kwamutunzi nemari yekunosumoti tiside mwana wako zvishuva tete nemusukuru wakaenda kwamutunzi ndovatasvika kuvatandirwa zvakanaka ndobwaya neliste yekurora yatakanyorwa namutunzi liste yazvitori naye yatakanyorerana saka takazoshamisa tichiona samani sichuya kuti tikudaona romambo isati vakatangoramba nyaya hongu sewana vanenge vachinebarika asi rega atanga barika ini muroro wangu hana problem naye ene vakagorero nanhasi ndingori naye takagara zvakanaka handanga nadambudziko naye but hanzika asati ambouyawo kuona mwana ipapo December to December makagara zvakanaka nemuroora muri tu ndingaite sei iye anenge achiti chirega tindi kwaari tendai mukadzi unomunda here tati haudi mukadzi unogoda munhu uchipedza gore rese usina kumuona chinonzi kuda unochiziya here kuda munhu kuita sei communication kuchengeta unga wakadzidza saka unoti kuchengeta here mukadzi muchakagara kuchengetwa sei pamusoro mambo ndipikisana kuretisho aiwa chimbobvunza kupindura mubvunzo ata kuti communication nekuchengeta tikati mukadzi anochengetwa sei tibonzwe usati wataura naye nekuti wati communication nekuchengeta mukadzi anochengetwa sei tinoda kuti dare wakudzidziswe kana usingazii kuti hauzivi dare rokudzidzisa kuti mukadzi anochengetwa sei asi mazivo angu nemukadzi anochengetwa kuwirana mumba bonde kwemukadzi anoda kukwirwana saka waikwira here ndaisakwira mumba saka ugoti kuchengeta sei nyaya yekuti mamba wangu azorara ndiyama uri muguta ai iko asiyo nyaya yacho ndiye kwakaita mukadzi uri kumusha ndanga ndiri pasero ndakatizona wakadzi tu wakwengo chete zvokuti iye wachatozvizoti ndechidaniamedikina wache aitozvizoti ndechi nemunadaseva ndauzorwa aitozviziva kuti urungurara naye hauzoda kumuroora handisidaurora aitozviziva zvipi izvozvo saka aripo uya padhuze uzvipindurire nekuti aripo vasishiva mambo muvhurira agare pakati papapa pane murume wacho baba saka paakatiziya takandisana zvishuwa pakaita kutaudza ndavabi paakauya zvishuwa nekuti ati zino wakadzi wangani newakadzi waiye akatanga kuenda ndogara naye marondeni togara mubaba wacho saka auya ndikatomboramba mosva ndikazofunga kuti asi munhu ane sezvari munhu ndakamborara naye ndisina protection apatadzita sei papatadzibara nhungu pozi nechi nebva takatoita pabonde papa ndakatoitika pabonde papi pabonde papa ndobva ndazizira ndoko pandatiindata sei pandakaenda pakadaidzwa kumadhisemba kumusha kudare yacho pakatizira ndakaenda ndikati veshuwachi nowakadzi tu ino mureziwa umukadzi wandinogara nogara naye ndomuziva venesora tu ava vane nhumbu dzanyi vane nhumbu dzavo
ndobva ndati andikasuka ndakazvangani wairi shuva kama trambuya atizoramba kuti zveni nomita idhelaki tonoti mukadzi tigara naye kupi kumba kwenyu pachikoko ndikati no problem pandamusiya kumusha ndobva ndakupi kumarondi ndotsvaka basa marondi kundishandira nhombo dziri ngani dzidzingani dziri nditsvaga mari nekutsvaga chikafu chacho naenda kumarondi dro ndaitongoita zvekuasenyipa pada kuvakwa ndomiro sasitendio pakandonemudoda kutimba ndaitongotimba mundopi iwo ini basa ngomumuka ndakuita basa ripi iwo ndichitumira mari kumusha kuti iya tachengeto yemedinachira panapo preparation nemwana wacho kuti ndindakachengeni nemwana wake wachivi pakaita operation yacho mari yesakakuemaextensefair nditaita sei tindakamaitei chakaita kuti ndisazouye kumedheri ndipakasununguka ndisazvinamwa ndizvenhasimu pakaita operation medherini mabasa ainesa oza mabasa ekungeusvaga apo napo kanonesa pakaita operation ndakatokuita mari kuvanhu vakawanda papreparation yakati ndakakuita teaching mari ndombi yakusvika posese munhu anowakazwa ngani anowakazwa iri yani ndichibhalanisa uku ndichibhalanisa kuti kupi uku apa ndogara mbapate zvamari ndoka saka ndakakuita mari dzakawandisa saka ndatoshandira mari kuti papasungomwana ndika ndatoshanda mari kuti ndikabve zvikote zvipi izvozvo honguka kushandira mari tati iwo wataura kuti chekutanga ibonde zvasiyana bonde nekukwereta mari zvafanana papi bonde nekukwereta mari wataura wega kuti kuchengeta mukadzi panofanira kunge paine bonde isusu wakutaura kuti nawe kukwereta mari kuti gore rese waikwereta mari saka iwo uchipa definition yekuchengeta mukadzi uchiti pane bonde asi zvauri kuita hapana bonde ndopa tiri kubvunza kuti waichengeta papi. Number 2 wotaura kuti Adeline ndakamutaura kuti ndine musikana wangu wandoda kuroora iyoyo ndezvekunakira chete ndo zvataura number 2 saka ndazomudaidza saka toda kuti apindure mubvunzo iwo kuti ndizvo here zvavo so that tizive kuenda mberi. Sorry mama. Zvari kutaura zvekuti akandikudza kuti ane musikana wake kunyepa nekuti akatondiudza kuti handina musikana ndatone gore kusina musikana achitotaura kuti weda kuzotokuroora next year muna July ndo zvakatotaura ameno zvari kutaura kuti akandikudza kuti ndandine musikana wangu andoda kuroora zvanei ndinotanga kuzvinzwa nhasi vari kutaura pamusoro mambo chokwadi ndechekuti inini wacho ndoshamisa itondizo kuti ndamutonuso ndichamborera muna July inini wacho ndakabvuta pachina kuda pachina asi lokutanga wataudza musana wandoda kuda ndotomuudza kuti chida kuda sei zvemarriage kana uchida toenda zvemarriage kana usingati ndanga kuti maitira muyaya ngasika totamisa nevanhu zvizati extend kuti ndosvika pakupaona munhu ndizira ndimudi hakuna murume anotaura chokwadi zvaiwo usanye uyu musikana mwana muduku ndinonyenga nohwara kuti ungamutaura kuti kana utaurana neni ndine musikana wangu anoda kuroora ogozovhura makumbo ake achiziva kuti iwo uri kumutambisa mwana muduku haisi mvana kai mvana ndo dzaunotaurira izvozvo muita pasina protection uchiita pasina protection mwana muduku uyu aoni kuti uri kutinyepera dare pamusoro imama ini ndiri mai wane baba Nyamudzwa wakafona andiri wakati mbumhai ndiri kukumbirawo mutume mainini wauye watore Medellin inini tendai ndamutadza mwana wangu ndandikufunga kuti ndiri kugadzirisa zvichanaka asi ndazvitadza apa Medellin angadai atori tatobva naye kumba kwedu zvino kungoti wakazofona wakati hanzi mwedzi wembudzi hauite November saka kuma 1 2 3 Medellin ari kuuya kuno saka zviri kutorawa natenda izvi uyezve tendai akadedza Medellin handi akadedza akatuma munhu kudedza Medellin ndokuti Medellin tikufunga kuti nhumbu iyi ibviswe
Medelina akati kwete. Saka ndisi kuzoti ataura kuti okay uzataure mashoko anobvumbura vabereki nekuti ukaorudaro urikuratidza kuti mwana uyu arange mudzenza emutaura kuti handirari uri kurara neni but chiona zera racho izera rinenge rinotarisira kutoti ndinopinzwa mumba apo ndatobata jackpot yangu iwe woda kuti ndaimutaura kuti ndine musikana handinoda kuroora iwe ndikungoita hangu newe zvechihure hausikuona kuti dai yanga iri mfana ndo yatingataura kuti vanoziva kuti tiri kutamba pamusoro imamo ndo zvinoratidza kuti mukwasha wangu isisi tichinzwa kana future yacho haana kana sendi rakabvisa mari yecooperation hapana kana sendi rakabvisa mai wake uyu anoratidza nditete wangu aitiuza zvese uye zvaanotaura kuti hanzi inini ndakamuudza kuti ndaiona iye akadanana nemwana wangu achiri kusekondary kuchikoro ndakamboita sdc wake uyu ndopawaidanana nemwana wangu uyu waakazodanana naye waari kuti mukadzi wangu uye sei akazozvara mashure meuyu after 2 months munhu wangu atova nemwana utaa zichireva kuti wake uyu ari kutaura uye anga ane mumashure ende kuti ari kunyepa kuti anogara pamba patezwa rake uyu ndo zvinoratidza kuti itsotsi saka ritori tsotsi nanhasi ari kutotanga kunyepera ipanapa uyu okay obhadhara chiitinga eke kudikane itsotsi mombe nhatu nembudzi nhatu mambo chokwadi mamira zvakaita ngezvemombe nhatu nembudzi nhatu imwe yavari kuti yawakapiwa yamene zvaakuna mambo kwaitambire zindo dzinofanira kunge dzabviswa pamusoro imambo ini handisi kuramba hangu mutongo wepa mwana wangu asina chikumbiro kuti vandidzikisirawo mbichana nokuti ini ndi ndichatoona kuti ndaita sei mwana wangu ana kana chikumbiro wakabvisa mombe 1 wakabvisa ndoenda kumashoro mombe iyo then unobvisa mombe 2 nembudzi 3 unozvibvisa rini tachikumbiro kuti tikaita 3 months toendesa mombe nembudzi toita kuti dzimwe 3 months toendesa mombe nembudzi tapedza mutombo ndozvandandichikumbira unababa vanonzwisisa but iwe vanhu uri kutora mutoo wekwanu mushobo wekwanu baba wangu very understanding we are lucky to have a father like him very understanding anowakiridza nevanhu vaanogara navo so okay makosi haticharemedzera ndi baba vari kutondobhadhara zvinhu makosi enyu hatichati munondobvisa ndava ndi baba vari kutondodii vakutondobvisa muhomwe mavo kuti vakuripirei hapana makosi anowera mozvindoita zvamataura 3 months moripa zvipera okay iyo mari ndeyekureva mwana wenyu imi vana vaduku musanyengerwe nemboro muchitasiya zvikoro nechi munorwadzisa vabereki nekuti hakuna zvakunokusvitsa uri kuona uye anga aine musikana wake dhuze musikana wake ndiye anosenza musikana akada musikana iyeye kana kuti ane vabereki vane mari zvaaroda kuti arikugara pamba pevabereki anoda kuchengetwawo but nhau yekuti vana vadoko muri kumhanyira kundoda mboro kudarika dzidzo munoremedza vabereki wenyu mosiyiwa mamvana muchishupika newana dzidzai chikoro vana vadoko siyanai nezvedzimba izvi zvemaponde siyanai nazvo tanga wadzidza zvinoti kuti unyengerwe nezvifana izvi zvinorembedza mabhurukwa
Yeah, mamuta ema 3 months. Saka musi wa 28 February. Mufanike mabvisa mombe 1 nembudzi 2. Mbudzi 2. Watu 1 hapa. Hanzi une 1. Watu mbudzi na mombe 2. Watu vanozobvisa 2 pale next. Saka musi wa 30 May ndo pambudza mombe 1 nembudzi 2. Right. Kiso ngaye mwe. Ngati simukeni. Disgusting.